vakanga vonamata nehushitani vachiti vari kunamata Mwari. Vaitofunga kuti vari kuna Mwari ipapo vachinamata nehushitani. Muri kuzvinzwa? Vaitofunga kuti vari kutochengetedza murayiro waMozisi. Nokuti Mozisi ndiye anga ati vatarire pai. Mozisi akanga ati vatarire pane chii? Pane nyoka yakanga iri padanda. Rangarirai Deuteronomy 29:29 wandataura. Mufungisise pamusoro pemurayiro. Zvinhu zvatakazarurirwa kuti tiite. Isita kutoziva zvimwe zvichida. Dai tiripo panguva yaMozisi, tingadai takapera tose kunamata chifananidzo chenyoka chedu. Tingadai tiri kuchinamata nanhasi navana vedu vachiri kuchinamata. Zvasiyana naJesu. NaJesu zvakasiyana nekuri. Mufananidzo mumwe chete. Asi ndachazvokuudzai zvangu pamberi apa kuti zvinoreva. Isaiah 10:20. Endai pana muprofita Isaiah 10:20. Musazendamira kunyoka, musazendamira kuna nehushitani. Nokuti muprofita Isaiah pachapter 10:20 anoti, zvino nezuva iro vakasara vaIsraeri navanenge vapukunyuka paimba yaJakobho havangazozendamira kuno wakavarova, asi vachazendamira kuna Jehovha mutsvene waIsraeri nezvokwadi. Amen. Zvikanzi hamuchazi nekuti matapwa namwene mutapa makuzendamira kuna mwene mutapa, kwete. Zvikanzi munofanira kuzendamira kunani? Kuna Jehovha. Nekuti maponeswa nenyoka, hamuchazendamira kwairi. Zendamirai kune iye wakakupai nyoka iyoyo. Mukupanzwa? Imi munozendamira chii? Kuna Ishe wedu Jesu. Ndiye akatipa ruponeso urwu. Ndiye mwanakomana waMwari. Tisazendamira pachifananidzo. Tinotarira kuna Mwari. Chifananidzo chiripo ndechekuti wrong interpretation. Ndo panonozvinetsa vanhu ipapo. Wrong interpretation. Kusanzwisisa. Dai vaiziva kuti Jesu anorevei, zvanga zvakanaka kuzendamira paari. Nekuti munofunga kuti munozendamira pana Jesu, asi hamunzwisise shoko rose rakataurwa naJesu. Vamwe venyu munotofunga kuti makazendamira kuna Ishe wedu Jesu Kristu, makazendamira kuna vadzidzi. VaIsraeri vakarumwa nenyoka murenje vakanamata nehushitani, nekuti vakanga vanzi vatarire nyoka. Zvakanga zvatotaurwa naMozisi. Kana kuroverwa kwenyoka padanda kwakanga kuri kukundwa kwachinoti ruma iriyo nyoka, chiri chivi kwatiri, chakaroverwa pana Jesu Kristu. Kana kukundwa kwaSatani. Saka kana takatarisa pamuchinjwa tiri kuona kuita sei? Kukundwa kwaSatani. Murubana. Zvikanzi nekuti Satani pakuti vanhu vatadze, vakanga ati vatore pane chemuti. Asi haana kuziva kuti muti mumwe chete iwoyo ndiwo uchavaponesa. Pakuroverwa kwechivi chavo pamuti, isu tose takaponeswa. Zvikanzi chivi chakapinda nemunhu mumwe chete, Adama. Saizvozvo takaponeswawo nemunhu mumwe chete, iye Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo kuroverwa kwaIshe wedu Jesu padanda
kwaive kukundwa kwaSatani, nokuti pakuenda kwake pamuchinjikwa wakanga wakatakura zvivi zvedu. Tiri kuona chiko pamuchinjikwa? Tiri kuona Jesu akatakura zvivi zvedu. Mukupaona? Atove corrupted Jesu, watakura zvivi zvedu. Munhu akatakura chivi anganzi mutsvene here? Iye akatakura zvivi zvenyika yose, watonyanya kushatisisa. Handi ndiro ruponeso rwedu irworwo, kumuona ari pachinjikwa toziva kuti uyu munhu akatakura chivi chedu. Naizvozvo hatingatore Jesu for granted. Taakutya kutadza, nekuti Ishe wedu iye anozotipinza mudenga akamuka, takamuzvidza ari pamuchinjikwa apa. Tichagopinda denga racho seiko? Wakatora kuipa kwedu, akatibvisa usatani hwedu. Muri kuvanzwa? Uchibva pakupfurirwa nenyoka kwatinoita, nanhasi uno nyoka ichiri kungotipfurira. Yatonyanya muvaroyi, yatonyanya mun'anga. N'anga dziri kupfurira vanhu zvekuti be, vana ven'anga vari kuenda vachiparadzira uroyi hwen'anga idzi Zimbabwe yose. Muri kuona? Kuisa vanhu murima ndo zvavari kuita. Svida vari kuziva kuti mazuva avo apera. Vari kubatsirana kuita mari. Ivo vanoenda vachitaura pamusoro pekurwara kwavanhu, vachiziva kuti vanhu vari kurwara nokuti vakaroyiwa namadzibaba avo. Voti munoda murapi here? Vanhu voti hongu tinoda kubatsirwa. Zvonziwa, hande tinokurakidzai kune n'anga dzinokurapai. Dai n'anga dzacho dzangomira kusapa uroyi kuna vamwe, dai vanhu vose vasina uroyi. Asi iye ari kukupai uroyi, ndiye woga okurapai zvakare, achikutorerai mari. Umbavha ihwohwo, umbavha. Hama vadiwa, naizvozvo mushure mozvose zvakataura izvo, hatingatye Satani, tinotarira kuna Mwari. Takanga takatapwa naSatani, tikasunungurwa naJesu kuti titarise kuna Mwari. Amen. Kuna Mwari ndiko kune chiko, kune mirayiro yake, kuti tiedze kuva vakarurama. Chatiri kuvavarira utsvene. Izvi tinozviwana pana Isaiah, muprofita Isaiah 2 verse 2, kana pana Mika, muprofita Mika 4 verse 1. Yatingoenda timbononzwa kuti vanoti chii. Muprofita Isaiah 2 verse 1 kusvika pa5. Verse 2 yakanaka zvaya, but verse 1 kusvika pa5 inoti, shoko rakaonekwa naIsaiah mwanakomana waAmozi pamusoro paJudha neJerusarema. Zvikanzi, pamazuva okupedzisira zvichaitika kuti gomo reimba yaJehovha richasimbiswa pamusoro pamakomo, richakwiridzwa kupfuura zvikomo, marudzi ose achamhanyira kwariri. Ivhesi 2. Vanhu vazhinji vachaenda vachiti, uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye uchatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake. Nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva Jerusarema. Uye iye uchatonga pakati pamarudzi, nokururamisira vanhu vazhinji. Vachapfuura minondo yavo vachiita mapadza, namapfumo avo vachaita mapanga okuchekerera miti. Rumwe rudzi harungazosimudzire rumwe rudzi munondo, havangazodzidzi kurwa. Amen.
pasi rose kozvinezvi kune bope ndo rakabata nyika. Vanhu vari pedyo nekuda kutiburana nekuurayana, rudzi ruchimukira rumwe rudzi. Muri kuzviona? Asi zviri kunzi nzira yoruponeso rwedu ndiani? NdiJehovha. Chiri kunzi makomo, murayiro, zvabuda pachena pane patavairinga, nekuti vanhu vachaenda kugomo raJehovha vachitsvaga murayiro waMwari nenzira dzaMwari. Makomo ose vachaarasha, nyangwe nemitemo yenyu namaconstitution muchaarasa, mukati aiwa hatiteverere izvi zvaMwari ndo zvinobuda. Zvokwadi ndizvo zvinobuda. Ndakaona vanhu vezimbabwe vachidrafta bill reland rematitle Israel, ndakati vanhu vakarashika zvisingaita. Vanhu vakarashika kubva pamurau waMwari zvisingaite. Vasarudza murayiro hwavo hweukopo-kopo kuti hutonge nyika. Murayiro uya unotoda kugadziriswa wematitle deeds. Handisi kuti nemuregedza kwene munotora matitle deeds, endai munotora. Asi murayiro unoda kugadziriswa, hauna kumira zvakanaka. Nzira dzaJehovha nomurayiro wake ndiro gomo. Hazvizi Jerusalemu, hazvizi Zioni kuswera muchienda kuZioni kupedza nguva. Ishoko raMwari riri kutaurwa apa, ndo riri kunzi gomo. Muri kunzwa? Musarashe murayiro waMwari, musaita savaNikoratiya, musadye zvakabayirwa zvifananidzo namadhimoni. Fungisai kuti murayiro waMwari unoti chii musati maita chinhu. Hamungaregedzi kutadza. Munhu wose unotadza, asi vavariro ndeyekuti mugadzirise pamuri kutadza napo. Hamungangoramba muchitadza nguva dzose. Mungaite madofu akaita sei? Tinofanirwa kukudza izwi raMwari, tinofanirwa kukudza murayiro yaMwari nokuda kwake. Ndifunga kuti ndingaende paMika 4:1. Ndingaendere pane mamwe mavhesi andichangokurumidza kutaura zvangu anosapota. Mika 4:1. Chandingangotaura ndechekuti endai munoverenga Mika 4 yose. Unotaura zvimwe chetezvo nezviri kutaurwa pana Isaiah 2:1-5. Chinhu chinokudzwa naJehovha kupfuura zvimwe zvinhu zvose. Hadzizi nzvimbo. Gomo riri kutaurwa ishoko raMwari. Mara kuzvibata munoenda pane Mapisarema 138:2. David paanenge achitaura achiimba achiti, ndichakurumbidzai ndakatarira temberi yenyu. Munopanzwisisa here? Pisarema 138, nekuti makakudza chii? Shoko renyu kupfuura chii? Zita renyu. Amen. Izvo zvibatsire kuti Jehovha, imi musingakudze shoko raMwari, musingakudze murayiro yake. Mubva ipapo moenda pa 1 Kings, Madzimambo 1, chitsauko chetsere, verse 22-53, pane munamato 1 waSoromoni wokupira imba yaMwari. Zvikanzi vanhu vanofanirwa kutarira chii? Kana munhu kana achinge akanganisa, ngaatarire kune chii? Kune Jerusarema, atarire kune imba yaMwari, areurura zvivi zvake. Kana areurura, Mwari mugomuregerera.
Ndichakurumbidzai ndakatarira temberi yenyu nokurumbidza zita renyu nokuda kwenyoro norudo rwenyu uyezve nokuda kwezvokwadi yenyu, nokuti makasimudzira inzwi renyu kupfuura zita renyu. Pisarema 138. Hama dzangu, tataura pararema asi tichine urwendo rwokuenda. Nokuti shoko raMwari ndiyo mupiro mukuru. Pakunamata kwedu kwose tinofanirwa kunge tichienzanisa miteuro yedu neshoko raMwari. Hakuna chakabviswa pamusoro penzombe, gwayana kana mbudzana, zvandanenge ndichitaura zviya. Hakuna chakabviswa. Pachinzvimbo chazvo ndopatinofanirwa kuzvibvunza. Pachinzvimbo chazvo pakaiswei? Zvokwadi yakauya ichitaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvokwadi ndiyo yatinofanirwa kunamata nayo. Panzvimbo pekupira budzi kana mombe kana gwayana kana kuenda kutemberi iri paJerusarema toti takunamata ipapo, tinofanirwa kunge tiri pashoko nomurayiro waMwari. Tinofanirwa kunge tiri pazvokwadi. Hosea 14:2 inoti, Mwari gachirai miteuro yeshoko renyu somupiro wemombe kana nzombe. Pisarema 119:108, gamuchirai mipiro inobva pamiromo yangu, mundidzidzise murau wenyu. Murubanzwa, zvinobva pamuromo zvose. Zvikanzi out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kubva kutsi kwemwoyo muromo yedu inotaura. Kana zviri mumwoyo mako zvakaora, miromo yako ichapupurawo zvakaora. Kana zviri mumwoyo mako zvakanaka, miromo yako ichapupura zvakanaka. Pisarema 141:2. Kusimudzwa kwamaoko angu ngakuve sechibayiro chamadekwana. Ndiani ndidhavhidhi ka? Kusimudzwa kwamaoko zvinoreva chii? Zvinoreva innocence. Ndaziva kuti mune imwe meaning yamunayo, asi ndiri kuudzai kuti zvinoreva chii innocence. Mataurirwo azvinoitwa naDhavhidhi zvinoreva innocence. Handisi kuti pfudzai mufungiro yenyu, aiwa, mune kereke yenyu ndine yangu, nyange tichipinda kereke imwe chete. Ndinotsvaga ruponeso kuna Jesu. Pisarema 141:2 tichipedzisa, zvikanzi nemunyengetero wangu uite sezvinonhuhwira pamberi penyu. Muri kuona? Zvikanzi chakariplesa chimwe chii? Ishoko raMwari rinoriplesa zvose izvozvo, hakuna chakambobviswa. Zvose zvingoripo nyangwe nanhasi, asi shoko riri panzvimbo pezvinhu izvozvo. Mwari anoda zvinonhuhwira. Saka munyengetero wako ngauve wakanaka. Kuti unzi wakanaka, pane chimwe chinenge chichiutonga, pane chimwe chikero chaunenge uchienzaniswa nacho. Chikero ichocho chinenge chichienzanisa zvauri kutaura nemurayiro waMwari. Tinokwanisa kukumbira zvimwe zvinhu zvisingaenderani nemurayiro waMwari, mugozviwana futi. Saka zvireva kuti munyengetero yenyu agamuchirwa. Zvichida Mwari anenge achida kutokuparadzai. Saka mungoadire zvamunenge muchinamatira. Toona kuti ava varashika varenze tikuvapedzisa.
ayaratidza chibiri akomana ndakumita. Okay, Luka chapter 9 verse 23 to 25. Kana munhu achida kunditevera ngaazvirambe atakure muchinjikwa wake. Uyo unoda kuponesa upenyu hwake ucharasikirwa nahwo, asi uyo unorashikirwa neupenyu hwake nokuda kwangu ndianiko? Ndishe Jesu achahuponesa. Varumeka, toda kutaurai chimwe chinhu. Chimbozviedzai. Ndinoziva kuti mwenyu hamuna kusimba, uyezve zvinhu zvimakazviedza zvinoita kuti dzimwe nguva vakaipa vaedze kukudhungurai. Saka ndichiti paipa dzimwe nguva patinenge tichiita zvinhu izvi, mweya yakaipa namadhimoni zvinouya zvotiunganira, ivo vachifunga kuti hatisi kuvaona. Tinenge tavaona namazita avo tinenge tinawo pasi. Ngozviona, handisi kuti zvinhu zviri nyore kuita, nekuti kana zvichinzi zvirambe, tambunzwa paiva zvichinzi ramba vana, ramba baba, ramba amai. Zvinhu zvazvinoreva kaizvozvo, zvinhu zvakaoma kuita, hachisi chinhu chaunongoita nyore uchingoitira mahara, unoitira pane chikonzero. Zvinoattracta madhimoni, mweya yakaipa, masatanists, varoi, n'anga. Zvinoattracta zvinhu zvese izvo nokuti kwavari hakuna chinhu. Isi upfumi hwavo hwavanahwo hwose huri kutobva kune vanhu vanoita chi zvinhu izvi. Vanenge vatoripo kuti vazoba. Kuti pose pamunenge muchinamata nenzira kwadzo neshoko raMwari, munenge muchizviunganidzira upfumi, naivo vanobva vateera vachiuya pamuri. Naizvozvo muchinjikwa unomborevei kunze kwenyoka yendarira? Matthew 25 verse 31 to 46 inoti, zvinonzi kuruboshwe kwaiva naJestus. Kuruboshwe ndiko kurutivi rwembudzi, handi takupedzisa. Kurudyi kwaiva naDismas. Kurudyi ndiko kurutivi rwamakwai. Yatongowo nyaya nhoroondo, hazvimo mubhaibheri nakudaro. Zvikanzi wakamuroverera waiva kuruboshwe. Muri kuzvinzwa? Wakamuroverera uchitaura zvinhu zvisina maturo waiva kuruboshwe. Naizvozvo imbudzi, wakamureverera akapinda muparadhiso waiva kurudyi. Naizvozvo igwai, asi Jesu waiva pakati. Jesu ndiye anotsiura kumativi ose okwidza kudenga. Urikuzvonaka kuti uyo uri kuruboshwe aitewo zvakanaka, anofanirwa kutanga aenda kurutivi rwokurudyi agokwidzwa kudenga. Anofanirwa kutanga aite sei? Areurura zvivi zvake, aponeswa, aramba zvivi zvake, azviramba pachake, obhabhatidzwa, ogodzidza nezvaishe wedu Jesu Kristu, ogouya kuna Mwari. Izvi ndo zvinoita imi vane nguva yakareba yokunamata. Vamwe havana nguva yakareba kudaro. Chirangarirai manje uya akanga ari kurudyi. Waitadza, handi? Waitadza. Kutadza kwaita hakuzi kuti anga asingazive Mwari, asi uyu ungori mufananidzo wekuti chi takaita zvinhu zvaakaita izvo akanga uri kurudyi rwuya, tinopinda umambo hwekudenga.
asi zvose tinenge tichiita kuburikidza nani? Naishe wedu Jesu Kristu. Jesu ane simba rokubvisa kubva kurudyi achiendesa kuruboshwe. Naizvozvo ane simba rekubvisa kubva kuruboshwe achiendesa kurudyi. Hama vadiwa, hama dzangu, muri magororo imi, neniwo ndiri gororo. Tose yatizvitsvagei, hatizvinzverei mwoyo yedu, tifungise pamusoro pamafambiro edu kuti tizive kuti tiri kurutivi rwupi rwomuchinjikwa. Ngatizvitarisisei, mumwe nomumwe achizvitarisisa, achiona paari kukanganisa napo, agoita zvakaitwa naDismas. Agoita zvakaitwa nemuchinda wakanga uri kurudyi. Izvi zvemazita izvi musazozvinamata izvozvo, zvokuti Dismas, Justus, musazvinamata. Makangopiwa kuzi pane mumwe akamureverera nemumwe akamuroverera. Musaita semunhu akamuroverera, itai semunhu akamureverera. Handi muchizvisandura nokuda kwamashoko egororo riya. Gororo riya muzvishandure imi pachenyu nokuda kwamashoko egororo riya rainzi Dismas. Hama dzadiwa, manzwa mashoko ose andataura pano segororo, asi nditombori gororo zvangu rekuda kuti imi muende kudenga. Neniwo ndinotoda kuendawo, ndinototaurawo ndichida izvi nokuda kwechikonzero chekuti ndine shuwo yekuda kunoenda kudenga, yekuda kupinda kudenga. Uyu musenzekete wandakaisirwa naMwari, ibasa randakapiwa naMwari. Muchinjikwa ungareveiko? Baba vari kumusoro kudenga. Zvanzi Jesu akadanidzira achiti, Baba wedu ari kudenga. Nyangwe nepamuchinjikwa akati, Baba vari kudenga, gamuchirai mweya wangu. Iye akanga ari pasi pano. Nyangwe ari pasi pano akanga ari Ishe. Naizvozvo ndiro danda riri pakati. Kudyidzana kwekumusoro napasi kunoitwa kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Jesu akatambanudza maoko achiti, vari kurudyi uyai kwandiri, vari kuruboshwe uyai kwandiri, mupone. Ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hakuna unoenda kuna Baba kusara kwokunge auya nemandiri. Amadiwa, yatipedzerei ipapo panhasi. Asi chirongwa hachina kupedzera, hatina kupedza chirongwa, kwangova kuneta kwekutaura. Tinoda kuti pachirongwa chinotevera, paepisodhi inotevera, pamusoro pemuchinjikwa, tiri kuda kuti titseketudze chiverengwa chedu. Asi tichatangira ipapo pana Dismas naJustus. Pane zvakawanda zvinobuda pachiverengwa chedu chekutanga. Muchiri kuchiziva here? Kana machikanganwa, icho chiverengwa chiri pana Luka 23 verse 26 to 43, pamusoro
pokuroverwa kwaishe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa. Chisarai zvakanaka. Mwari aropafadza shoko rake raverengwa. Dai Mwari atiregererawo nokuda kuedza kururamisira shoko rake, asi ngaakuropafadzei nemiwo, akupei rugare. Amen. Amen.